Honourable Mavetera vasvorwa zvikuru musure mekusapota muchato waComrade Shumba avo vanova kansela weChikomba District. Vari kunzi mukomana is married, asi ivo vazviramba vakati aiwa bodo, ini handina mumwe mudzimai. Rumor has it that mukomana akabuda achienda kuenda kujimu, asi zvakazosvika kuya munhu achibva angobatwa ndokubva atongochata. Imikani, zvinhu zvakaoma. Kansela vazviramba vakati Kimberly ndiye ega mudzimai wandakaroora. Nyaya yatanga kuna Etias wati veduwe manyaya yekupeji kwaTatenda Mavetera kune nyaya yanetsa ikoko. Zviri kunzi ari kupemberwa kuti aroora atori neumwe mukadzi kudhara apo Comrade Mavetera vanga vanyorayo vakati, "Congratulations, Councillor Ward 14 Chikomba West Constituency Shakespeare Shumba together with Kimberly Shumba for tying the knot on Sunday. Ndo councillor vangu muward mangu. Well done, my brother. May God bless your union. Matthew 19 verse 6, so they are no longer two but one flesh. Therefore what God has separated, let no one separate." Asi izvi hazvina kufamba zvakanaka sezvo vanhu vabva vangoti ayewa, nhai Tatenda Mavetera, handizvo, munhu uyu murume wemunhu. Iwe uri munhu rudziko anokurudzira chibhishu kusvibisa zita remusangano? Miswai. So Honorable vati aiwa, mukadzi waShakespeare ndiani? I have been his MP for 3 years and I have known him for 7 years now. Mukadzi wake ndiani? Ndokumbirawo zita. As far as I know, the only woman he has introduced me to and got married to ndiye Kimberly. Vana handina mwana waShumba wandoziva. Imi zvamunotaura mazviwanepi? Ask anyone from Evergreen Chikomba West if Shumba is married. Miswai kutaura zvamusingazivi. I know munoda nyaya nekutaura zvamusingazive. Everyone in Chikomba West knows kuti Shumba was not married until Sunday. Problem is, for marriage, two is a number, three is a crowd. Shumba, for the last 7 years, he has only introduced Kimberly to me as his lover and no one else. Ini ndoudzwa nakansela wangu zverudo rwake, kwete nemimi paFacebook vanotengeserwa nyaya. I think I have told you what I know and I rest my case. Vataura zvakare vakati dai vatiudzawo kamukadzi wacho timuzive. Shumba has never declared to be married until this last Sunday. Musatityisidzira nezizi kuti rine nyanga inzeve, hatisi kutya. Pachitsvagwa zita remudzimai wakansela veChikomba ava, pane vauya vakatiwo nyaya iyi vari kuiziva, asi mazita havadi kuburitsa nekuti anopinza vanhu muna taisireva. So wanyora iye akati, "The painful part of the story from close sources is that he lived with the other lady for nearly 4 years. He was a struggling councillor. Him and his family benefited a lot from mudzimai uyu. The problem started when the one achatwa naye became a long-standing girlfriend, which brought problems within their house. The husband then started to steal mari mumba achienda nayo kunze. He then promised uyu akagara naye 4 years kumuroora 23 April. Unfortunately, on that day akaba mari yemumba zvakare. He took his girlfriend and opened a docket paBraeside reassault, and it said the lady was locked up, uyu wekugarwa naye. He also put some assets in his name and claimed them through unscrupulous means. It is said Minister Mavetera knows everything and the family of the lady will come forward to tell the story of betrayal. This guy is a councillor in Chikomba District where Mavetera is an MP. Zviri kunzi Minister Mavetera funded part of the wedding because she never liked Shumba's wife. It said the girl was once Mavetera's PA during macampaigns avo. Mavetera got jealous after seeing the lady becoming powerful in a political career. So Mavetera joined forces nakansela ava ndokubva paburitswa to defend screenshots, videos and everything to prove that Mavetera knows what she is doing and to prove that she was in contact with this lady. So now Shumba has opened four more dockets for this lady to to block her to claim her money and assets. It seems as if Honorable Mavetera chose this battle for a political reason, jealousy and hatred. The guy used the other lady's money to marry his girlfriend and used Mavetera to cover up the painful story. Anyway, makorokoto kwacho nyaya iyi yakanyorwa e, kuZim Celebs uku kuti ndo zviri kuitika. Imikani zvakaoma kwaiye Mavetera anganzi kwai angazonetswa naPA kusvika atomurongera dhende rakadai. Saka ndo saka achimanya here mumastreets achidefenda Shumba, akati Shumba havana mudzimai, izvo zvichizikamwa kuti Shumba aine mudzimai wacho. Asi vamwe vari kuti nyaya iyi ka haisi kumeka sense. E, ndaona kwakanzi murume abuda kuenda kugym, shasha ichinopinda mumambure. How is that even possible? Muchato haurongwe neone day ka, because pane maallegations zvakare kuti mukomana akabuda mumba achienda kugym, ndokuzongoona mapictures azara pasocial media. Ko vese varipo avo pavakakokwa, pakashaya kana one akataura muridzi wemunhu? Marriage yacho iripo shuwa here, o vakangogarisana? Koiye Merinda uyu akashaya jaya rake ega here kuenda kune umwe? Ah, ameno. Vamwe vanhu voti barika ragara ririko. Barika rinovigwa here, o rinotoitwa mukuwirirana namaiguru? Nyaya dzevanhu ka, tingatadza here kunzwa headache pakadai? So e, nyaya yazobuda zvakare kupandisa uko, ikanzi iyo vataura ivo mukoma Shakespeare, vakati handina kumboroora zvachose. Vati ivo, "I was going through the comments. Ini ndini Shakespeare Shumba. I was never married to anyone. I don't have any kids. Yes, I dated not only Kimberly in my entire life ka, but I have only married Kimberly. She's my first and only wife wandakatorera mhiko ndichava naye kusvika mukufa. If there is anyone who claims to be my wife, just come forward and remind me that I was once married. Lies are often short-legged. To all my weather friend, my wife Kimberly, family and friends, you know better." So ndo mashoko aya ari kunzi nemukomana, inini ka handina kumbochata. Iyi nyaya guys, maybe haanga asinawo kutochatawo zvechokwadi, sezvataurwa kuti aigara neumwe musikana for 4 years. Kugarisana ndokuchata here? Ndizvo zviya zvinogara kutaurwa nevabereki kuti kana munhu wako achikuda, ngaakuroore, ngaauye nemombe kumba, vanhu voziva kuti a uyu munhu wanhingi. Zvino izvi zvekuzviroodza moga, mondogara navakomana, mukomana ozowana wake waanoda, ozoenda kumunhu wake iye ari fresh, iwe wapedzewa, wozotanga kumanya kuti anga akandiroora. Ndo panozongobvunzwa ka kuti uyai neproof yekuroora, hakuna mombe dzakaenda. Chiuyai neproof yemuchato, hakuna muchato. Saka iwe wanga uchiitwei nguva yose? Wanga uchishagadiwa samashakada akashisha. Imika, zvinhu zvacho zvakaoma. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.